chiprofita achidiwe nemunhu akaipa. Saka ukanzwa munhu achitaura madhaka pamusoro pechechi dzechiprofita nekurutsira maprofita, usaite dambudziko nazvo. Zigo, wakawige umashure. Kune chicha wakawiga umashure. Hanzi kumashure kwako, there's something that you are hiding. But inini hangu ndochitaura ndakazvimirira, Zigo amunhu mukuru anozvitaurira ega. Wese waunonzwa achitaura kuti maprofita akazoti, chechi dzechiprofita dzazoti, zvazinge zvazoti, maprofita wazodini handitika. Maprofita wazotengana, uya iwewe tikubvuraudze panapa. Uya. Hey, information ine munhu waMwari inoratidza kuti munhu waMwari vanogara vari painternet vachiteerera kuti hapana vari kumboti chiyava chii chiri kumboitika. Aiwa, mukoma.com vanenge vanaro zveshuwa.com racho. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is Deejay Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzwana nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you for supporting 2.5 Creative Studios. Tapinda mu 41,000 subscribers. Thank you very much. Right, nyaya ndikufambira zvamanje finally mukoma.com mukoma Tindo has responded kwandiri nekuna Zigo. Meno wangu hapana warungo jambira nyaya dzawasingazive, but isusu tisaridzwe nyaya nditika. Sezvamunoziva Zigo akataura padare podcast zvikanzi ndogona kungokuudza kuti Prophet Miracle uya asi wechokwadi. Inini vana pamugariro ndogara ndichitaura kuti aiwa blatindo.com aiwa vasiri ivo vanenge vachinyebera vanhu havasi vechokwadi. But after watching this video hana yangu yarova. Saka at the end of this video I'm going to apologize. Saka ndikukumbira kuti uone video rese kubva kwariri kutangira kusvika kwariri kuperera, wozonzwawo kukumbira regero kwandichaita handitika. But before I get into nyaya yangu yanhasi, nyaya yandiri kufambira, nyaya iri kupisa zvamanje ndoda ngoti rongeka munhu. Kana uchiita zvemabhizimusi, rongeka. Usaite business rekukiya, rekuhwanda, rekupota uchitiza polisi. Aiwa, ita business riri musystem, business rine mapepa, wowanawo macontracts masvinu. Saka kana uchida kuregister company, bata Vakomana, wovapa nhamba dzako, vokuitira zvinhu zvacho. Panongoda passport yako iri valued. Takutosei vakutomhanya chinhu handitika. At the same time tukuti usachengete mari mumba. Mari ngaigare mubank, and mubank rako rinofanira kunge riri reliable zvekuti hauna maproblems naro. FNB, kana uchida kuvhura account neFNB, bata Mukomana Michael akuita sei okuvhurira, okuitira mutactic wacho, zvinhu zvako zvoita sei zvoendeka, wogarawo nemari mubank, kwete kugara nemari muhomwe. Aiwa, zvaitwa nana mbuya vedu kudhara zvekusungirira mari izvozvo handitika. Saka panapa I'm going to jump into the video ndokuratidzai mashoko, ndokunzwisai mashoko ataurwa Prophet Miracle Paul aka .com Chapara. Vakashata pari kupisa ma1.
rekezai tinzwe tisatambise nguva tinzwe kuti zviri kufamba sei. Imune muchichike ikuya kuno kwimbaba. Hama dzangu, prophetic ministry, it's headed by evil people. Prophetic ministry, if you become a prophet, you become enemy to evil people. Whenever or wherever you shall hear people speaking and talking negative about prophet, know that they are manifesting that they are evil people. They are simply telling you that we are evil people. Evil people, they don't like to be near prophets. Because the anointing that prophets are carrying irritates evil people. Chiporofita achidiwe nemunhu akaipa. Saka ukanzwa munhu achitaura madhaka pamusoro pechechi dzechiporofita nekurutsira maporofita, usaite dambudziko nazvo. NdiMwari vari kungokubatsira chete kuti uzive kuti zviri kumanifesta kuti uyo ari kutoreurura kuti ndakashata. Wese waunonzwa achituka muprofita kubva nhasi, ziva kuti kumashure kwake there is something that they are hiding. Right. Zigo, wakawige umashure. Kune chicha wakawige umashure. Hanzi kumashure kwako there is something that you are hiding. But inini hangu ndochitaura ndakazvimiririra, Zigo amunhu mukuru anozvitaurira ega. Inini personally, I have nothing against Vakomana, and I respect aso yavo Vakomana. Vari pakutsvaga, vari kutsvaga kuti zvinhu zvavo zviite handitika. But chandinovenga inini personally, ndinovenga chiporofita chenhema, chiporofita chefake. Ukadaro ndinongouya newe paplatform unohanda kusasika, ukazogumbuka wakuenda kuchechi service wonodza vana vako vesangano kuti ukaona munhu achidai so ziva kuti munhu iyeye they are evil. Aiwa, tinoita ngozvitaura chete. Hanzi namudara chiweshe, ukaona munhu akapfeka heti yakaboka, womva wamutaura kuti wakapfeka heti yakaboka, hanzi unonzwa achibhonga so kuti ati heti yangu yakaboka ndiani, ati heti yangu yakaboka ndiani. Zvikanzi namudara chiweshe, tinonongedza pakaboka kuti heti yakaboka, tichinongedza pakaita sei pakaboka handitika. Saka nyaya iyi kai kuti ipere inofanira kupera nhasi. Saka ona video kusvika kwekupedzisira ndakumbira ruregerero twadada sei twadapfuurira mberi. And I don't think kuti I would do any mavideos echiporofita kana kuti echi ndakusiyana nazvo, ndakuita something else rekatipfuurire mberi. Wapanzwisisa ka? Wese waunonzwa achitaura kuti maprofita akazoti, chechi dzechiprofita dzazoti, zvadzinge zvazoti, maprofita wazodini handitika. Maprofita wazotengana, uya ka iwewe tikubvuraudze panapa. Uya ukushike iwewe kana tatenga uko iwewe watisena kutenga chingouya ka. Handitika kana tichitenga uya handiti iwewe usingatengwe uya tingokubvuraudza ka. Hey, information ine munhu waMwari inoratidza kuti munhu waMwari vanogara vari painternet vachiteerera kuti hapana vari kumboti chiyava chii chiri kumboitika. Aiwa, mukoma.com vanenge vanaro zveshuwa.com racho. But ndikuti Zigo ndiwe wangu kauri paground. Chimbosvika kaikoko. Omonena sei? Omononongerwa tsono. But one thing that I will tell you kuti magrounds evakomana aya anenge akaombererwa and anenge akaiswa miti. The moment yauri kusvika ipapo wakutanga kutoona zvimwe zvinhu zisirizvo. Totozoshamisika takunzwa Zigo wakutaura kuti wewe vanonzi mirakopo blood.com munhu waMwari. Ladies and gentlemen, I'm here to tell you that he's a very powerful man of God. Utako Zigo haufa. Vakomana anenge aisirwa tsinga, anenge aisirwa tsotso. Saka be careful nzvimbo idzi kusvika idzi wangu.
tambira kure nekuti uchingosvika chete unongori pama1. But anyway, rega tipfuurire mberi. Ini nangu ndiri panamba munhu waMwari. Namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana muchimboda momboya 1-on-1 neni, mondinhongera tsono kana pa live streaming chaipo tofambira nyaya dzacho. But zvokuzonyebera vanhu kuti munhu anobvira, munhu anozvimba dumbu, munhu anoita sei, idzi dzangano idzi. Ngatimbomira ipapo. In one thing that I'm doing, I'm not laughing at munhu waMwari kuti nyamhanza, mundara nyamhanza uyo, aiwa ipapo dai ndaiseka ndaizodyiwa nemapere. Ndaidyiwa nemapere, and ipapo I respect vanhu vaMwari and I respect munhu wese nekuti akasikwa nemufananidzo waMwari. I respect haso yevakomana ava yavari kuita, vari pakutsvaga handitika. Saka rikatipfuurire mberi nevidhio. Kana muchida munhu waMwari ndiri panapa, namba dzangu dziri pasi apa. Toita sei? Mondinhongera tsono. Aiwa, handisi kuramba izvozvo. Rikatipfuurire mberi tinzoti aufanga. Haleluya. Ukaona munhu anowenga chiprofita muroyi angasamuka, handitika, angasawe muroyi wekumuka usiku asi pamabasa ake muroyi. When you are stopped by a police officer, said, "Sister, may I search your bags?" If you don't have anything, chinonzi achis illegal, you can simply hand your bag. But ukaona mpurisa achuyane kuko, upa watanga kuda isu. Upa watanga utarisa kusaidu. Zvekuti kana mpurisa wacho anga asingade kukutarisa newe, anozoti ko blazu chiko chiri kunetsa. Unenge uine mbanje dzaunenge unadzo. Saka munhu wese anenge akatakura mbanje akangosangana nemupurisa, hana yake ndiko kuti ba. Haleluya. Asi zuwa raanobirwa mari yembanje, unonzwa chindokuendera kumapurisa, andokuendera kumapurisa. Anozoziva kunaka kwemapurisa abirwa. But zuwa rekuti mapurisa wambate kuti usatengese mbanje, anoti wakaipa. A prophet is God's police officer. Every prophet you see, every pastor you see is God's police officer. They are officers from the kingdom of God. So whoever runs away from them is running away from good, is running away from God. Hallelujah. Hanzi maprofita, mafundisi, mapurisa ani aMwari. Ndopa toda timbotaura zvishoma ipapo. Ne2 cents dzangu dzandinadzo hadzina kukura, ndingori ne2 cents. Iro Bible shoko raMwari roti hanzi itai saKristu, be like Christ like. Saka iwo ukazoona munhu waMwari akuita zvinhu zvinoratidza kuti uyu anenge asisiri munhu waMwari, pane something wrong. Ndopatinouya paplatform tataura kuti uyu imbavha, uyu itsotsi, uyu ari kuvhara vanhu. Then vanobva vazvimba futi votanga kutaura zvavari kutaura izvi. Hanzi ngativei, hanzi tiri tsamba dzinoverengwa. Imagine kuti Passion Java itsamba inoverengwa nani, Magaya itsamba inoverengwa nani. Handisi kushora hangu, handisi kusaiza, but tiringotaura kuti vanhu ava vanenge vachishoresa shoko raMwari. Ndo pandiri kutaura zvangu ipapa kuti mapurisa aJehovha ari kutonyoresa vana vaJehovha kuti vasvike kuna Jehovha, kana vari kusvika kuna Jehovha zvemashuwa. Aiwa, but apology yangu iri kuya kwekupesira. Ngatirambe tichiona video rakutopera zvaro. Kangonzwa munhu achitaura chete kuti hakuchechi ikoko handiende. Kana mutori pamagrupu pekutsvaga muroyi, chibvai matoita game over, muroyi matomuona. Ukanzwa uchitaurira munhu kuti family yedu handei kwamira kopo, ukanzwa umwe achitaura kuti handiende ikoko,
chibva matomira kutsvaga muroi, matobata muroi kudhara. Matowa naye muroi kare, matopedza. Wozi kana usina mbanje unotyei. Kana usina zvinhu zvisingabvumidzwe pamutemo unotyei. Kusongogara pachair. Can you stand up? This is a plastic chair. This. Inoita unga ameno zvimwe zvinhu zvatinogarira kwamira kupo. Inandiendi kuita unga ameno zvimwe zvatinodi. This is a simple plastic chair for $5. Ukaona anotya kuya kuzogarira chair iyi muroi. Yes. Amai. Baba wando muroi. Yes. Azokaona anotya uya kuzogarira chair yawo ukaendeko kuonenge wakarohwa netsotso baba. Wakanotanga kuona zvinhu siko. Watanga kuvhurika wotozoshamisira but ko uyu mufesi uyu aimboti so but ezvino zvakudai so aiwa nguva yamakamirira kuti ndikumbire regerero ndiyoyi yasvika. So first and foremost I would like to say I'm very sorry. Ndiri kukumbira regerero kuna blood.com blatindo aka Prophet Miracle ningirikini hanzani Prophet Miracle ivavo avangachitaura Prophet Miracle Paul. Kuna Prophet Miracle Paul. I'm very very sorry. Kuvana vesangano ndoda kukumbira futi regerero kuti I'm very very sorry. I'm really really sorry. Ndine urombo kuti ndakakuudzai chokwadi kuti baba wenyu ndewe fake. Ndine urombo Prophet kuti ndakataura chokwadi kuti muri munhu wefake. Ndine urombo. I'm very very sorry. Ticharamba tichizvitaura and hatimire kutaura. Tichataura kusvikira Jesu achiuya. Ndamboti namba dzangu ndodziri pasi apa. Ndinongerei tsono totangira ipapo tichienda kumberi but kudhara ikoko. Inini ndaapologize. Chasarira kuna Zigo. Akati munhu waMwari ndewe fake. Aiwa kana uri wefake unenge uri wefake. Nyange ukasapotwa nevanhu 1000 ndikamira ndiri 1 I will stand ndiri 1 ndozvitaura kuti aiwa this is fake. Nekuti Bible riri kutaura kuti zvakati, iwo wakutaura zvakati. So there's something wrong here. Wakutirasisa. Saka ameno vana vacho vanoenda ikoko, ameno vanobhilivha ikoko, rambai muchingoita yamuri kuita, endai muchinorohwa mari, but after a certain period of time muchazozvitaura kuti pana kanga YouTube channel so kainzi 0.5 Creative Studios kaimbotaura zvinhu izvi but taitongofunga kuti mufesi uyu arotsvaga maviews nemalikes but aitaura zvine musoro mufesi uyu. Muri kuona manje time inenge yapera, mari inenge yaenda, unenge wachasai warohwa chekuseri. So ndonyanga chingofamba naizvo manje ruregero ndakumbira but ngoma ndiyo papa venyu ndewe fake. Havasi vechokwadi, vanonyebera vanhu, vanenge vachibira vanhu mari, vachiita mashiripiti asiko. Mawani ngatirambe takadaro. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndiri kuti ngatisangane muvidhio rinotera. Musabhaizwe, musanyengedzwe kuti hanzi ukashora ukaita against munhu waMwari unozvimba dumbu, unobviriswa, unoita sei. Kwakunyeba. Idzo ndodzinonzi ngano. Ndomutactic waitaurwa naMono kuti Christianity vanoda kuinstola fear muvanhu. Kunzi ukakweshena zvakati watadza, ukadai so watadza. The moment you start to wake up wakunzi uri muroi, you are going against the Bible. Ivo vachienda against the Bible. But aiwa inyaya yemwe musi yatichazokurukura. But ndo zvanga chingofamba nazvo zvamai manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, thank you for watching and thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. We'll see you in the next video. It's bye for now.